Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so anzi makadi zvenyu mukomanashi ndinokumbirawo kuti munge muchizondivigirawo chitupa changu kana mava kupostawo nyaya yangu. Inini ndiri mukadzi ane mukore 38 ekuberekwa. Ndakaroorwa zvangu zvekare ndine vana vangu vatatu. Umwe mwana wangu uyo wekutanga ndakamuita apo pandainge ndisati ndaroorwa. Mukomanashi inini ndainge ndiri munhu wekuti ndaisambofungidzira kuti nerimweni ramazuva ndichazosvikawo pakuroorwa, asi Mwari vakazondinzwirawo nyasha. Asi zvakazoitika ndezvekuti mushure mekunge ndazowanawo murume uyo ainge achida kundiroora, then mumba umomo mandakazopinda maiva muine kakunetsana mukomanashi, nekuda kwekuti hama dzemurume hakuna kana umwe zvake ainge achida kana kumbonzwa nezvangu nekuda kwemai past. Inini ndakawanana nemurume wangu mubhawa, ndainge ndiri pfambi. Kuonana kwatakaita mukoma ndekwekuti pane umwe musi pandakangokaruka ndamirirwa neimwe motikari, then murume wangu uyu panguva yacho iyoyo akabva azondikecha. Paakandikecha mukoma akabva andikecha kweusiku hwose. Izvi akazviita 2 times achindipa mari yangu, then kechi 2 paakazondikecha for another full night. Ndo pandakabva ndazomubvunza kuti why is it aiti paya patinenge tava kunosangana pabonde aibva azobvisa wedding ring yake. Ndo paakabva azotanga kundiudza maproblems ose awo ainge achisangana nawo mumarriage make, then ndo pandakabva ndazongotangawo kungomupawo maadvices kusvika tava kuzoita kakuwirirana, then ndobva azotanga kundipfimba achindiudza kuti inini ndairakidza kuti ndainge ndiri munhu ainge ari right zvekare nezvandainge ndiri. Akabva ati ndaikodzera kuti ndinge ndichipinda mumarriage, achiti you are very beautiful, haufaniri kuti unge uchiita izvi zvekuti kurarama kwako hunge watokechwa nevanhurume. And akabva ati the way yacho yawandifadza nayo pabonde, I feel that you deserve kuti you must be a married woman. But mukoma inini ndakabva ndamuudza kuti handidi kuti ndinge ndichizoparadza marriage yake, but he then said kuti marriage yake iye yainge yakangofanana nekuti yainge yakatoparara. Ndo patakazotanga kudanana paya, then pane paakazondifonera umwe musi achiti ainge achida kutaura neni. Inini ndikabva ndati regai ndiende, because I was just thinking kuti ainge achingoda kungondikecha semazuva ose. Then ndakati ndichinosvika kuya mukoma, ndo paakabva angosvika achingondi-introducer to some of his siblings mukoma. Ende zvakaitika musi iwowo ndezvekuti ndakangoendawo kumba kwake ndisingatombofungidziri kuti ndiri kuenda for my introductions. Saka ndainge ndisina kunyanya kupfeka zvinhu zvainge zvakanaka. Munongozivawo kuti nebasa redu iri, kana uchifungidzira kuti uri kuenda kunoona client, unongoendawo wakangopfekawo zvimwe zviya. That is how I was dressed on that day. Ndakati ndaenda kuya mukoma ndokubva ndatoona kuti painge patori nabamukuru nabamunini. Ndakashaya kuti ndodii. Iye akabva azongotsvaka Zambia, but I think kuti Zambia iri rainge riri mukadzi wake. But I saw kuti from that day vana bamukuru nana bamunini ivowo havana kana kumbogara vazondifarira because of my dressing. Zvino vakabva vazobvunza murume wangu mukoma ndiripo kuti ko why amainini vachipfeka zvinhu zvakadai so. Murume wangu ndo paakabva azovabudira pachena. I think he was too quick to introduce basa rangu kuhama dzake. Zvimwe kuda dai akambotanga akakeepa this as a secret, then with time ivo vobva vazozviziva havo kana kuti we were supposed to keep this as a secret, ipapo handizivi. But iye murume wangu it seems as if anonyanyisa kupiwa pressure ne some of his relatives. Saka iye akabva azotaura kuti mukoma, inini mudzimai wangu uyu wandiri kuda kuroora ndakasangana naye
Bhawa ndakabva ndaona kuti vana bamukuru nabamunini vakabva vatotanga kutofinyamisa zviso zvavo. Kubva ipapo ndakabva ndatoona kuti kunyangwe ndikashingirira kuti ndinge ndichipinda mumereji umu, but mereji iyi yainge yatova nefoundation yainge yakakrekeka. Sezvisinei mukoma murume uyu akabva arakidza chido ndokubva azotosvika mukundiroora tisati tatombotanga kugara tose. Akazoti andiroora mukoma, then inini ndokubva ndazotanga kugara naye. Asi ipapo pacho paakandiroora, it seems as if hama dzake dzakaramba kumusapota, because akangouya kumba kwedu ari iye nevamwe sisi vake avo vanorakidza kuti ndo vega vaanokwanisa kunyatsokuwirirana navo panhau yangu inini. Vakangouya vari tu nemunyai wavo nedzimwe shamwari dzake. Ndokuroorwa kwacho kwandakaitwa ikoko. Kunyange zviya zvekunzi muroora anopembererwa, handina kana kumbogara ndapembererwa as such. Ndakangouya ndichitongozvipindira mumba mangu ndokubva tagara takamirira kuti ange achizokanzurisa muchato wake. By the time yaakazokanzurisa muchato wake mukoma, inini ndainge ndatobatirawo pamuviri pemwana wangu wekutanga. Then ndakazoti ndazozvara mukoma, inini nemurume wangu ndopatakabva tazoenda tikabva tazochata. But kuchata kwacho kwatakazoita yainge ingori nhau yekuti iye akangoti ndikuda kuti by the time yandinozofa, kana kuri kunzi inini ndikanzi ndini ndinenge ndatanga kufa iwewe uchiri mupenyu, hama dzangu dzisazokunetsa, since ndainge ndazvara mwana mukomana. Then mwana wechitu zvekare ndakabva ndazozvara mwana mukomana. But mukoma ndakambozamawo kuti ndinge ndichishingirira. Nhombo yekutanga pakatanga kubuda mashoko ekuti mwana iyeye haasi wemurume wangu asi zvinongoitawo Mwari. Mwana uya wekutanga akabva abuda akaita mapatya nababa vake, zvekare nemwana wangu wenumber 2 vose vakangobuda vakaita mapatya. So pamwana uyu wekutanga ndo pakabuda mashoko ekuti mwana iyeye nhombo yacho yainge isiri yemurume wangu. Zvadaro takangoramba tichingogara tiri 2, but marriage yainge ichirwadza. Mwana wangu chaiye uyo wandainge ndakaita, zvino ndakazoti ndamutora ndava kugara naye, because most of the times I was always stressed. Then murume ndokubva azoti tora mwana wako tinge tichigara naye pano. Saka mashoko ainge ava kubuda ainge ari ekuti uri kushandisa mwana wedu, mwana wedu ndiye ava kutobhadharira gora iri, ma-school fees nezvimwe zvinhu zvakangosiyana siyana. But ndakangoramba ndakangoshingirira. Then munhu ainge ava kunyanyisa kundishungurudza zvekare, achindiudza mashoko awo ainge achindibaya pakadzikadzika pemwoyo wangu ndevamwene, because ivo vakabva vandiudza pachena kuti havafi vakafambidzana nepfambi. Vakabva vati inini ndiri pfambi, handisi muroora wavo, nekuda kwekuti ndainge ndakambopinda mumabhawa vachitoti zvimwe kuda izvezvizvi kusvika mwana wangu achizokuroora pane mishonga yavakagara watomushandisira. Then panhau yemushonga hongu zvangu pandainge ndichiri kubhawa paiva neimwe ng'angawo iyo yaimbopotawo ichitipawo mishonga iya yekuti tinge tichizokwezva vanhurume. But at that time mushure mekunge ndazotanga kudanana nemurume wangu, izvo zvose ndainge ndakazvisiya kumashure. Then mushure mekunge ndazobatira pamuviri ndainge ndatotendeukawo, ndatovawo madzimai chaiwo, ndaitoitirwawo minamato yakasiyana siyana. Nasi mukoma nekuda kwemastresses ndo pandakazoti kufunga ndokubva ndati rekedzai ndimbodzokera kune ng'anga iya yaipotawo ichitipawo mishonga yekuti ndinge ndichidiwa navamwene vangu. Ndakati ndaenda kung'anga iya, iyo yakabva yandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiuya ne2 liters yedrink yemazowe, but ndaifanira kutenga flavor iya yeraspberry flavored. Zvikabva zvanzi red drink, zvikabva zvanzi red flavor iyoyo inenge ichirepresenta love. So ndakati ndanotenga drink riya ndokubva ndazodzokera kumba kweng'anga iyoyo. Then yakabva yazondipa mbiya, nekuti panguva yacho ndainge ndisina mari, ndokubva anditi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka ndichimupa mari yembiya iyoyo yaainge andipa. So mukoma vakati vazondipa mbiya iyaya ndokubva vazotora raspberry riya vakabva vazoridurura
dish vakabva vazoisa mushonga waiita sekunge mavhu, vakabva vazotanga kukurunga nechigunwe. Vakati vapedza, ndakabva ndaona kuti drink riya rainge rava kutanga kukora kuita sezvinoita paya paunenge uchipambira sadza. Rakati rakora, vakabva vatora kamwe kainge kakaita kadende, vakabva vati kwandiri, pfugama utange kunyora zita ravamwene vako, ukande mudende iri randaisa drink. Vakabva vati sekukora kwaita drink iri mudende, ndinoda kuti rudo rwavamwene vako runge ruchizokorawo kwauri. Ndakabva ndazopiwa kadende kaya, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichinokacherera kana kuti kukaviga panzvimbo yekuti panenge pasingaonekwi nevamwe vanhu. Chokwadi vamwene vangu mukoma, ndakati ndadzokera kumba vakabva vatanga kundida, but mukoma handichazivi kuti zvinhu zvacho zvakazokanganisika papi. Semunhu wekuti ndainge ndava kuendawo kumasowe, saka ndaiwanzokuti minamato yangu yandinenge ndapiwa, imwewo minamato ndainzi ndaifanira kuti ndinge ndichiiviga panzvimbo iyo inenge isingazobatwi nemurume wangu. So I think kuti panzvimbo iyo yandainge ndichichengetera kadende ikako ndo same place yandakabva ndazongotanga kuchengetera mimwe minamato iyo yandainge ndichigara ndichingopiwa ndichinzi minamato yandainge ndichinzi ndaifanira kuzoishandisa murume wangu asingaizivi. Saka minamato iyoyo yainge iri yekuchengetedza murume wangu, but ndaifanira kuishandisa iye asingazvizivi. Saka ndinofungidzira kuti zvinhu izvi zvakazosvika pakunosangana ndokubva zvazorwisana, because pane umwe musi wandakatongoti ndichitsvaira mumba, ndokubva ndazoona kuti kadende kaya kainge kangonyangarika ndisingazivi kuti kadende ikako kainge kakaenda kupi. Then mukoma zvakazoitika ndezvekuzoti mushure mekunge kadende ikako kazonyangarika, vamwene vangu vakabva vatanga kurwara, ende vainge vava kurwara zviya zvainge zviri very serious. Vaiti vachirwara kudaro vainge vachirutsa ropa. Then vakabva vazoendeswa kuchipatara. Vakangoendeswa kuchipatara ndokubva vagara 3 days vari muchipatara. Ndiye Sarai apa vamwene vangu munhu wekutoti ainge achiri akagwinya, but vakangorwara for 3 days ndokubva vazoshayika. Musi wakashayika vamwene vangu tisati tatomboziviswa kuti vamwene vainge vashayika kuchipatara. Ndakatovarota vamwene vachipinda mubedroom umo mandainge ndakarara nemurume wangu, ndokubva vatondiudza kuti uroyi hwako ndo hwandiuraya. Ndokubva vatotendeuka vakabva vatobuda imomo mumba mandainge ndakarara nemwana wavo. Zvinhu izvi zvakandirovesa nehana mukoma, but kuti ndinge ndichizvitaura mushure mekunge tazoziviswa kuti vamwene vainge vashayika, ndakabva ndanzwa kupera simba. Zvinhu izvi mukoma zvatova nemakore akati wandei kubva zvaitika. Kana murume wangu handina kana kuzombogara ndamuzivisa kuti izviwo ndo zvandakaita, ende coincidence yacho yakazoitika ndeyekuti mushure mekunge ndabva mukupiwa dende iroro, ende ndichinzi ndaifanira kuti ndinge ndichiriviga panzvimbo yekuti iye haaifanira kuti ange achizoriona. Then dende iroro parakazonyangarika ndipo pakabva pazoshayika amai vake. Saka zvinhu zvose izvi mukoma ndinotoshaya kuti murume wangu ndomuudza sei. Vedare ndiri kukumbirawo kuti munge muchindipawo maadvices kuti ndoramba zvangu ndakangonyarara here, because inini nemurume wangu tiri vanhu vekutoti tinotodanana zviya zvekudanana, but this thing mukoma zvinogara zviriko at the back of my mind, zvinogara zvichingondipa a lot of stress, ende zvinowanzo kundiafekta paya pekuti murume wangu anenge achinyanyisa kufara. Kana ndikangogara ndarangarira kuti saka inini ndini ndakakonzeresa kuti vamwene vangu vange vachishayika, ndinobva ndanzwa ndichipindwa nechando chaicho kuti saka kana hama dzake dzikazonzi dzafamba umwe musi, inini ndikazonzi ndini ndabatwa, murume wangu ndinozomuudza kuti kudii nemadiro acho aanondiita mukoma.
please vedare ndiri kukumbirawo kuti munge muchindipawo maadvices. Munyaya iyi hakuna umwe munhu anoiziva kunze kweimwe shamwari yangu uyo wandainge ndichimbopinda naye kune rimwe bhawa. Ndiye ega wandakaturira mutoro uyu, ende iye akabva azondipawo maadvices ekuti kana kuri kunzi ndiwe wakaurayisa vamwene vako, unofanira kuti unge uchizokasika kutsipika mweya wavo, kuitira kuti sezvo iwewe uri mutorwa, kana vakazofunga kukupfukira then vasazokunetsa. Saka iye akati ane imwe n'anga yaanoziva iriko kwaMutare, hanzi inonyanya kuspecializa neizvozvo zvekutsipika mweya yevanhu. But mushure mekunge andiudza zvinhu izvi, ndakabva ndamuudza kuti izvozvo handizvikwanisi. Patova nemakore akati wandei kubva andiudza that advice. Zvinhu izvi mukoma ndinombogara ndichizvibvunza kuti asi paya pandakapiwa advice iyoyo nasawira wangu, ndingadai ndisina here kutora advice iyoyo ndakangovhara magap ose achiri kuvharika? Because maybe now kana ndikazoda kushingirira kuvhara magap iwawo, ndichazoona kuti magap acho anenge ava kusatovharika zvachose. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma zvo vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section. Pane imwe message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu vachitumidzira mapictures avo vachiti ivo vakarohwa zvisingaiti nemurume wavo. Life yakangooma zvayo. Tichange tichizoposta nyaya yacho kuchakafukidza dzimba matenga. But kana muinewo maadvices amunenge muinawo, please do not hesitate kuuyawo kuinbox kwangu, then mobva mangoisa mamessages enyu, then I'll forward mamessages enyu kwavari. Hanzi murume wangu anoti akaita zvechipfambi anobva anderova. Zvakangoma zvo vedu we.